Vakawanda vanotya maloti. Ini handityi maloti, bro. Like, I don't actually fear maloti. So Malot received summons from Holly 10 yesterday. I'm going to read what she said, but you guys are going to make sense out of it because I'm not going to say the words. Or you can read for yourself. And imagine you're the one who started talking shit about me. I'll always stand up for myself. I don't give a fuck. Kuti ndiwe ani. I'm going to give you the background of the story, but ndangoti Malot hana matyira mune zvese zvaanongoita aminoti anenge akatsika pai chaipo chaipo, but manje munhu wari kudhila naye uyu the leader of the youth and kuzanu PF ndo kwake vanosunga vanhu vaive vasina kana mhosva ndo department rekwaanobva iye Holly 10. Ndofunga iye akatombopiwawo masammons akaita sei akatoratidza kuti haavhunduki because anoziva paakatsika, but Malot paakatsika handinyatsokuzivisa kuti ndepapi chaipo chaipo because at this moment ari kuita senge munhu asina kutombopiwa kana masammons, asina kumbothreatenwa kunzi auye kucourt auye kumapurisa. Zvinhu zvacho zvaringoacta like normal kungotuka kwake ikoko, although she's doing my life acho achidhilita chese, but zvinobatsire chii? Zvinhu zvinenge zvatotorwa nevanhu kudhara, vanhu vakushe achenjere zvake kunyora mwanasikana because zvaari kuita izvika anoziva kuti atori patarget already. Vanhu veZANU-PF vakatombotaura kuti ndianiko ari kuregerera, mapurisa ari kuregerera sei munhu uyu achiburisa brongo pasocial media like that. So nenyaya yaHolly 10 iripo ika achenjere kunyora, anogona kuvharirwa asati azvara mwana iye akatozomunzvarira kujeri. Haasi kunyatsoziva kuti Holly 10 ane connection ipi and akamira papi chaipo chaipo because mafights avo akatangira kudhara, akatangira paakaenda Holly 10 kwaDJ Ola ndopa wakatanga kunetsana vanhu ava. Ndoda kuti munzwe kuti nyaya yacho yakabvira papi, mubatanidze munyatsonzwa. Holly 10 zvaakaita nditi he slid in my DM last year or something achida kuita collaboration naWindsor yedenga nditi, then ndokutaura kwandakaita naye apo bata. Then after that hapana ndeipi bo papa okay cool, ndobva azoenda kwaOla. Holly 10 ndio musangano, saka kumhata kwake akatanga kundibhula inini kunzwisisa. And I have a problem nemaZimbabweans, they stand up against bullying anditi, but kune vamwe vanhu they get to pick and choose who can get away with it. Why muri magrupi kumhata kwenyu? Holly 10 kumhata kwake mafanzi ake ndo akamujaidza vanosekerera zvinhu zvina basa. Aiwa usati don't get mad kaiye akandivhurira dhoketi. Ndivhurira dhoketi ka mira ndibloke uya kanzi YNW futseke kana uchida kuona magaro enda kupedya Natasha Nyengo mata block. Yes, ndobva enda kwaOla ndobva ati maijuju havasi chindete unge maloti. Like bro, what the fuck? Just because rega ndikubloke futi iwewe block. Just because iwewe wakuwe nezura akauya palive akati ye Maloti ndakatombotraya kulinga naye, unondona unge mahure emutonono anokorerwa nezvinhu zvina basa here. Ungabhweka nekuti handikorerwe. That's the reason why you hate me, kuti handikorerwe. Ufungo ndiri dofo ndongolinga nevanhu here nini. Uyu ndiye akaenda kwaOla akati Maloti maijuju havasi chindete unge Maloti. Ini ndobva ndavaudza mai vajuju vacho ivavo mhate yavo, saka problem iri papi. Handisiri ndakamutanga kamunhu, handisiri ndakamutanga, ndiyakamutanga iye ane mamhupukire ake ndi mamhupukire angu, saka tiri pacompetition yekumhupuka. Wakuremerwa iwewo wakunovhura kadhoketi kumhata kwekadhoketi ikako. Inini manje ndoda kusanganisa neProni wonyatsondisungisira zviripo because you are a bully. Hanzi Maloti ndakatomboda kulinga naye. Fuck you, who told you kuti ndoda kulinga newewe? Unozviona sani? Inini muupenyu wangu handisana ndambodhererwa. Apa uriwe number 1 yekudherera kumhata kwamai vako vakakuyamwisa vakakutsikisa bhonzo rebeche. Muri kutonzwa kuti musikana haasi tombozviona zvese izvozvo kuti asungiswa. Ari kutoti handisi tombozvipindira zvekuti waenda iwo kumapurisa, hamene kumapurisa kwako ikoko kuti uchaita sei.
inini I'm going to walk away from all this drama. So we don't know kuti Holly10 achanyanyoita sei, but I just hope she will do the right thing, because mwana wake ndiye anosafa, ari mudumbu neasiri mudumbu zvese vanongosafa, because kana uchiita zvinhu zvakadai so uine mwana ari paroad uchitowedzera kutuka futi, unozongodya rekujeri nekungozozvarira ikoko. But pakuzondituka inini ka. Pakuzondituka ndakakula ka. Zvonzwisa tsitsi ndara. Masupporters ake surprisingly vari kumuhypa asingatomboite. Vari kuti I think we are toxic for loving Malot. Vasiri kumuudza the right thing, kuchimbodzikama. Kungoti Malot kwacho haanzwe musikana iyeye. Anenge achida kutombovharirwa kuti adzoke amunhu chaiye, adzoke ari munhu kwai. Iye murume wake uyu ndiye anokuchidzira, anoita zvinhu zvakadai, anoona mukadzi achidai so painternet ongomusiya. I don't know kuti relationship yavo chaiye iri kuenda kupi. Vakarambana vakadzokerana vakaita sei, zvinotongoratidza kuti hapana hatokwanisi kutomudzorawo iye Holengende. Right, tisati taenda kure kumhata kwaHolly10 nemukadzi wake. Ungandivhurire dhoketi iwewo rekuti ndakakushaudha nemukadzi wako, yet kuvanhu vasingazivi mhata iyi ndiyo yakatanga kuenda kwaOlo ikatamai Maloti asi chindete samai Juju. Wanzwa, wanga wabvunzwa nani, why are you comparing me to your wife? Ndakuzvikombeya kana yanti ndiwe wakazvitanga, wakutanga kurwadziwa, uri kurwadziwa nei, wajaila ubhula madofo, wadzimbikana wakuenda unovhura dhoketi. Manje inini I don't give a fuck kumhata kwako nedhoketi rako, kumhata kwamai Juju, ende ndicharamba ndichivaudza mhata for the rest of my life. Pese pandafila ndovaudza mhata, uchingodzokera kupolisi uchinoripota chete, ukunzwisisa. I will forever stand up for myself. Holly10, you are a bully. Wajaira kubhula vanhu vasingadaire. Amenoti unoonekwa sani. Inini I don't give a fuck wangu ukandidherera ndokuudza mhata iri fresh. I don't give a fuck. Wakutanzi yeye ndakarwadziwa nekuti Maloti munhu wandaida ulinga naye. Futseke mhata, wajaira mahuri anongosekerera zvinhu zvisina basa. Funga kuti munhu wese anofanira kufarira, ndofanira kufarira kuti uri chikwe kumhata kwake. Hanzi Maloti ndaida ulinga naye. Kulinga nani handitambe nemhata ini. Futseke. Apanonetsa nyaya yacho inotinetsei because vanhu vacho vane ma-strong characters. Ukadata sawo Maloti kusaidi kwake anenge achiti ndiri right, Holly10 achiti ndiri right. Nyaya collaboration I think ndo imwe yakanetsa pakati pavo vaviri ava, and Windsor wacho haasisiri mupicture wavari kurwisana wacho. Pasara Maloti anenge achiti handinzwaro, Holly10 achiti ina handinzwaro, pengera kumba kwenyu koko, Kim charamba chimutuka. Zvinhu zvacho zvinotonetsa. I don't know kuti ndiani ari wrong panyaya iyi. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Vasara subscribe, please make sure that you subscribed, and see you in my next video.